Moroi makadi zvenyu, moroi mese, ndinokugamuchirai muchirongwa chedu ngatidzidzei chiShona. Hello everyone. Welcome once again to Let's Learn Shona with Teacher Tari. This lesson is about musical instruments. Chidzidzo chedu chanhasi ndechezviridzwa zvemimhanzi. So the first instrument that we're going to learn about is the drum. Chiridzwa chedu chekutanga chatichatarisa muchidzidzo chanhasi chinonzi ngoma. Ngatinzwei kurira kunoita ngoma. Another instrument is the guitar. Chimwe chiridzwa chinonzi gitare. Gitare. Ngatinzwei kurira kunoita gitare. The other instrument is xylophone. Xylophone. The xylophone is a common instrument in Zimbabwe. Chimwe chiridzwa chinonzi marimba. Marimba. Marimba chiridzwa chine mukurumbira munyika yeZimbabwe. Ngatinzwei kurira kunoita marimba. Another instrument that is popular in Zimbabwe is called hosho. Hosho. Chimwe chezviridzwa zvine mukurumbira muZimbabwe ihosho. Hosho. Ngatinzwei kurira kunoita hosho. Another instrument is called mbira. Mbira. Chimwe chezviridzwa chinonzi mbira. Mbira. Ngatinzwei kuti mbira dzinorira sei. The other instrument is the trumpet. The trumpet is known as wamanda. Wamanda in chiShona. Ngatinzwei kuti wamanda
inorira sei. Ngatimbonzwai mumanzi unogadzirwa nezviridzwa zvakasiyana-siyana. Let us listen to music made from various instruments. Thank you very much for watching today's lesson. It's bye for now. Ndinokutendai nekuona chidzidzo chanhasi. Kwanhasi tomirira pano. Chisarai.